ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Chauna harangero ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, nhasi chimwe chirongwa, zuva nezuva rine zvaro, matambudziko ari munyika yababa, nyika yechizvarwa akawandisa. Ndofunga chirongwa chatapedzisira kukupai tanga tiri munzvimbo yeMurewa. Izvozvi tikutosvika kubva kwaMurewa, ndosaka muri kuona kana hembe chaidzo hatisati tatobvisa dzatanga tiinadzo. Tiri kumhanya nenyika tichiona zviri kuitika. From Manicaland taakuno kuMash East. Naizvozvo muri Zimbabwe patiri pano haasi manake matambudziko ega ega. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani muli yeZimbabwe, ayisihlangana njalo kolunye uhlelo namhla selingelinye ilanga sihlangana nje sikoMurewa. Antsho nje mbona libona ukuthi abanye lizathi aliphinde liziqoko ngoba phela sisendleleni iprogram yesiliphe yona besivela phela eRusaphi kade sesifikile eMurewa. Kulezinye indaba ezokuthi aziyenza ukuthi siqale sibuyele endlini ngoba phela sibizwe lapho ukuthi kule ndaba engamanga kuhle. Kodwa indaba esilayo lapha isondaba ejabulisa, indaba elusizi, indaba ezisusizi. Munotondera tiri kumatepa fire Dzimba dzichibvira. Munotondera tiri muno maMurewa muna sekuru vaya vakatemwa musoro nematombo vatanga dzimba dzavo dzakabvira. Munotondera zvakare tiri muno maMurewa tiri kumusami fire, vazhinji vanoiziva kwagogo vaya zvese zvichingoitika. Nhasi uno tiri maMurewa zvakare kunzvimbo yeMuchinjike. Muli yeZimbabwe nthemba liyakhumbula ngezikhathi ezidlulileyo siliphila indaba leyani emathepha lapha kusitsha khona izindlu, saphinda njalo salipha ekumsami. Ngithemba abaningi liyayithanda lingezwa umsami kuphela liyakwazi ukuthi umsami fire. Saphinda njalo sabambe inye eMurewa eyakakhululwana laye ade jikelwa amatshe kubambane la khonokho okutsha imizi izindlu zisitsha. Namhlanje njalo siseMuchinjike eMurewa njalo. Dambudziko same kutsvakwe dzimba dziri kungotsva. Regedzai tikupe echirongwa chezuva ranhasi. Wathi phela singaliqedela isikhathi silinikeze phela uhlelo lanamhlanje elamigama ngothando. Kazwai muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi zita rangu ndonzi Ellen Mzanenamo. Ndine dambudziko rakandiwira. Saka dambudziko racho nderiri. Takati tichimuka kuseni kuma5 kubva ndaisa moto mumba. Ndapedza kuisa moto ndaida kubikira mukomana aenda kunoshanda kukliniki yedu ipapa. Saka ndakambikira kapeketi kubva anwa. Ndobva musikana wedu ndobva amuka. Ndobva tati B chimuka usuke maplate gozoita washeni yako yekuchikoro. Mwana uyu mukomana aenda zvake. Ndobva B yamuka ndokutora maplate yake ndokusuka ndokupedza. Ndobva ndati inini chitora rice, pakiti rice ubikire sekuru anoya vane nzara. Biwe ndobva atora pakiti yake ningi yabva kumaplate. Ndokumira pasituba apo. Akabata ningi pakiti yake yerice. Ndobva atarisa mudenga kudai.
atoona moto uchibvira pamusoro pechipemba pachisuvi. Ndobva ati gogo inda ndakagara apo pakona apo ndichisarudza chibavo changu chaive murusero. Ndikati nhasi bhi zuva rako rokushanda nokuti unomuka mazi ese uchienda kuchikoro. Inini nhasi ndoda kuzorora. Mwana waye akabva ati hongu gogo ndinoita. Ndobva atora maunifomu ake ndobva aisa kubhenji mumbao. Ndobva nemabhuku mamwe akatsvira imomo nemaunifomu zvese asisina. Ndobva mwana uya atora ningi pakiti iyo yaana kuzobuda nayo. Akabva aikanda pasi. Kubva akumhanya gogo simukai uya tibatsira tibuditse zvinhu. Vanga vachitora ningi vazviona zvirimo mumbao. Ndobva tabuditsa zvinhu zviye zvimwe zvakasara takazvitadza nechibawe chakatsvira chiri kurobwe chibawe iri kuseri kwedhoo ukwe. Ndobva zvapera izvo. Ndobva tabuda manje. Ndobva zvapera izvo. Ndobva denga rawira mukati takagara apa. Vanhu ndobva vauya vakuona vaipfuura vachiona. Ndobva takazoti varipo vechikama. Ndobva vauya vatainogara navo kuraini mwana wababa mukuru. Ndobva vauya nemudzimai wacho. Ndobva vasvikoningirika ndobva vasvikogara apa. Ndobva takutaura nyaya iyi ndobva akuti izvi zvatiremera. Nokuti kubvira gore rakapera takambotsvirwa. Izvi zvinototsvirwa futi. Mama hatichibvai pano pamusha tiende zvedu kutaundi kunogara. Inini honai handina mukadzi haana kuroora izvozvi. Handina mukadzi handina mwana. Saka amai motofira here pano takagara kudai. Izvi zvaitaurika iye aripo. Zvapera izvozvo. Ndobva iye watiri kuti ndiye baba iye. Ndobva ati ngatifambei. Ndobva pakufamba kuye ndobva zvanzi ngatifambei. Ndobva tati aiwa kufamba kwacho hatingafambe tiri 2 mukomana ndo zvaakataura. Vakati mukoma hatingafambe tiri 2 toda kufamba tiine vamwe. Ndiye pai vanhu vakuti adzimai vacho ndobva vasumuka zvikanzi ndibhi anga achifuraya ndiye apisa imba iyoyi. Ndibhi apisa imba iyi nemafuta. Ndikati haana mbopinda nemafuta moto watabika kuseni kuma5 wanga watodzima kudhara anga kutotora uswa kuti abatidze. Kubva ningirika biwe ndobva mukadzi uye ndobva ati ndiye chete nokuti bhi akachenjeresa ndiye anga achifuraya. Andopa zvakatangira ipapo. Ndobva tabva ipapo ndobva vati takuenda. Ndobva tati zvokufamba hamufambe muri 2. Ndobva tavasimuka vakuenda zvavo vakuti kana muchienda endai vachidaidzira. Kana muchienda ibvai endai tosara tichigara. Hamhene nezvimoto zvenyu izvozvo. Mukadzi wacho ari kutaura izvozvo. Ndobva tasara zvedu pano. Ndobva ivo ningirikiri uyu anzi Lebaud. Ndobva auya pano wechikadzi anogara apo. Ndobva ati kuzondikumbura. Ndobva ati mama ndakumbodzika kuraini uku. Ndotora ningi mbeu yangu iriko. Ndobva apfuura nepamba pacho. Ndobva vakuzvikanzi miraipo toda kukutaurirai nyaya dzangu. Ndobva vanzi ini ndanangwa uroyi kwatsvaimba uko. Asi sabhuku vanga varipo ivava. Panyaya dzacho vachandipupurirawo. Panga paine vanhu vakawanda tambotaura kuti munhu muroyi. Aiwa. Kanzi ameno. Ivo vakunesana naiye vakuti kuna ye ningi uyu. Lebaud wacho. Vakuti ameno kana zvikatsa ngazvitsve mhene nezvimoto zvavo ikoko. Ndobva tangonyararawo zvedu. Ini ndopandinoziva ipapo. Ko wacho aiti mandinanga uroyi chii chenyu? Muningi mwana womukoma wevarume vangu. Uyu mukadzi wake nomurume wake. Murume ndiye mwana wani waba mukuru. Uyu muroora. Ko sei vanhu vakazove nekukadzika kuti pada mwana atangisa moto ipo paine imba yakambotsva futi gore rapera? Hamene kuti zvakandifambirawo sei. Kuti vakafunga sei. Saka chokwadi ndechekuti semhuri matadza kubatana kakuti mupasise chinhu chimwe chete. Zvatadzika nekuti hava kutoramba nekuti uya angati tiuye titongwe tina sabhuku pando tibatane. Vakabva varamba musi iwoyo. Vakaramba kuti tibatane. Vachitaura kumuLebaud zvikanzi ini dare ramangu kuti tinokubatanidzai ini handidi.
ngavagare ikoko vaingotaura zvemoto zvingoti hameno nezvemoto ngavatsve ikoko hameno. Mane nguva yakadii muchigara pano? Ndiani mugore racho ndichariziva. Yareba Tagara takasvikovaka pano, baba vakatozisiyawo isitambogara. Gore racho ina ndichamboritonderowo zvangu. Asi mane makore akawandisa. Asi hana kunyanya kuwandisa. Saka tingati dambudziko remoto rakangotanga gore rapera pakatsva imwe imba chete kuti kumashure uko zvakamboitika. Zvekutsva? Zvakatotanga gore rakapera. Moto wacho wainzi wabva. Moto wacho wainzi wabva nekuti kwaitsva. Kwese uko katsva uko kwese. Zvikanzi moto wei wasumudzwa nei. Manje hatina kuitawo basa nazvo. Takafunga kuti moto wei wapisirawo vamwe. Tikati zvapfuura. Moto wabva zvawo musango ndo wanzi wadaukira. Wabhururuka nemhepo. Ndo pazvakatanga. Saka imba iyi ichitsva. Taona pane dzimwe dzimba dzakazotsva zvakare zvakazofambawo sei? Dzipi manje? Iyo yakatsva mazuva iwayo. Zvese nemiti zvese kunosvika uko panga pasingatarisike panapa. Zvese zvakatsva kuti zvakatsva zvegore rakapera izvozvo ndo zvinemba iyi. Izvo zvegore rino ndo zviri kupinda mudzimba manje zvakupisa mbatya nemumumu. Ndo pandanga ndiri kuda ipapo kuti iye zvinezvi moto wapinda mudzimba hamuna kuzodzokera here kune ukama kuti moto uya wadai. Saka ndivava ndiri kutaura kuti vakabva varamba. Vakauya vachibva uko. Vakasvika pano takutaura nyaya dziye idzi. Ndopavakati inini ndanzi ndini ndaisa mhepo yekupisa. Ndobva zvanzi aiwa naye uyu nomupurisa uyu. Handei tinokubatanidzai. Ava ndobva varamba. Saka ndopa zvakabva zvaramba kufamba. Ko pamoto wacho pamba iyi payakatsva. Moto uyu wakatora nguva hombe here ichitsva imba kana kuti zvakaitika fast? Nguva diki chaiyo panga patosangana nguva diki chaiyo. Uya akazosara uya akatakurwa nemotokari kubva uko. Zvoti hamuna kutombedza kana kudzima? Aiwa akamboedza kusumudza mugomo wamvura wanga urimo kuti kupe semwana mudiki. Moto wacho wakabva watoenda kubva watongo nguva diki pazvangoparara. Panga pasina munhu ndini kana ndiripo zvinini handigone handina ruoko. Uyu ndiye anotondibatsiridza pano mwana. Mamwe madambudziko amunosangana nawo ndeapi anotokushungurudzai asiri emoto ekuti anongoitika musingafungidziri? Iwa madambudziko acho ndeyekuti inini ndakati ndichidzora nzungu ndakaerekana nyoka yangobata apa. Ndozviwani. Ichibva nekupi? Handina kumboiona, ndakangoona yatorembera paruoko rwangu apa ndokutoisasamura kudai. Makaiuraya? Yakaurayiwa. Yaive nyoka wairudzi? Yaive chiva. Toti chiva chinogona kuzviita izvozvo kana munhu oruma sora. Saka ruoko irwo rwakandinetsa. Rwakabva rwatanga kurwadza? Nanhasi rwadza ine ndakarapwa ndakafamba narwo ruoko. Mune vechibhoyi. Saka zvapera izvozvo ndopandakazoti ndichienda kumapukutu kunotyora huni. Ndokukaka huni kacho kakangodai senhingi. Ndokakandi ndomatambudziko acho. Kozoti mwana kakakuita sei? Ndakati ndichityora huni yacho. Ndobva ndangoti pwa huni yacho yakangoti pwa ndobva ndangoti dhi. Ndobva ndoti ruoko rwakangoti pwa ndarovera pasi. Ndakapunzika nemagodzi. Saka chimwe futi ndechekuti musikana angatopedza form 4 anoteedzana naiyeyo. Saka haana kuzonotora maresults ake. Atorohwa nezvinhu. Chaita zvakanaka. Haikona bate moto adiko. Ende zvinhu zvakandishungurudza fani izvozvo. Zvinhu zvakandishungurudza izvo ndikatambudzika naye ndikagara 4 years kuHarare. Ndakatozoenda naye kugomo mwana iye. Ndopakazoenda pfungwa dzake dzoti ndikazouya pano. Ende akazongonzi bha. Haana kuzomborwara mazuva mangani ndobva angoshaya vatanomuviga. Ava veukama vakaramba kuenda, manga muchiwirirana here kwese kumashure kana kuti maimboita kunge hamusi kuwirirana kuti musvike kana kuti makatadza kuwirirana panyaya yekufamba chete? Tambenge izvozvi kurwara kwakaita mukomana wayo tambenge tisinganyatsofambidzana. Pakarwara mukomana wayo akauya asingagoni kufamba, asingagoni kana kudii. Ndikasvikomira naye tichifamba mumaprofiti iwayo anonzi aite zvakanaka. Asi akandibatsira mwana iye akutofamba manje.
Saka ipapo ndo pakanzi isisi vamwe isati ndi mapostori anoita vanoparadza musha. Ndikati aiwa inini handikufambira zvekuparadza, ndiri kufambira zvokuti mwana wangu adi aite zvakanaka. Ndo pakatangira nyaya yacho iyo, hatichafambidzana zvakanaka, ndo pakatangira kusafambidzana zvakanaka ipapo. Pakufamba hapana zvamakati makamboudzwa here zvekuti pazvichazoitika kana zvekusawirirana? Izvozvo kana zvokuti kutsa izvi ini handa. Aiwa. Mataura kuti ava mwana wenyu nai murume wenyu mupenyu here kana akashaika? Akatoshaika. Akarwarawo here? Namborwara ba. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti muri kuona pane zvimaningi izvi zviri paseri apa, imba isati yatsva iyo apa, ndo pavaivezera vaingogara vachingoti gogo somunhu zigadzirirwa mapinyi chichi ongo. Saka ndo pavamuka kuseni ndo pavatora zvimaningi zvavo izvo vakuveza-veza. Vapedza kuveza-veza zvikanzi mama ndibikirei sadza, nhasi handisi kuda tii. Ndobva ndotora poto yangu ndokubika sadza rangu rei, ndobva tatodya tese kudai. Zvino ndobva vati izvo ndipei kabonde ako ndidi ndimbozorora zvangu ndapapa ndimborara. Ndaida zvokurara ndobva ndimborara, vakarara vanobva vamuka vasimba manje vakuita basa ravo. Ndopa vakarara pai kuzoti vakumuka manje vamuka vashunura. Zvikanzi imi maitendai uyai mutondimusa. Ndikati ko zvaita seiko munhu anga achingofamba yadhino ese muchiita zvinhu zvenyu. Zvikanzi achambokwanisa izvi kumuka uya ndokusvikawo ndokuvamusa. Ndopandakamhanya kwaamainini kwaamai veuyu vandogara pasasi apo. Ndopandakasvika ndikati mainini handei kumba, munoona zvakuita baba mukuru venyu havachagona kumuka, vati uyai mundimuse mundiise mumba. Ndopakauya mumwe wangu ndobva takateza okuzvuva vachiti tugururu tichienda mumba kuti vanorara. Ndopavakarara mumba muye ndobva mumwe watinoita mwana anogara paticha ndobva auya ndobva avaona. Zvikanzi aiwa mangwana kusene handei Kwamurewa. Ndobva taenda ndobva takwirira pamabhazi achafamba, mugwagwa waifamba mabhazi. Ndobva taenda tokusvika ndobva vaonekwa zvavo. Zvikanzi aiwa takuvapa mubhedha vari kurwara. Ndobva tapiwa mubhedha pai, aiwa ndobva varapwa vapiwa mapiritsi. Munhu akutodya vakutofamba kutoenda kutoriti kwangu asingagoni, anga asisagoni kufamba. Pai ndobva tarara 8 o'clock 9 o'clock munhu atoshaya. Ndikatozorara ndatokudzimba dzekanzuru kune mwana waatete vangu aigara mudzimba dzekanzuru dziedzi vatoshaya. Havana kumbopedza kana mazuva achirwara. Ndozvakangoitika izvozvo pana baba. Alright, asi gogo nezviitiko zvanga zvichiitika izvi nezviri kuitikana nhasi, chamakangokwanisa kufamba kune vanoita zvimweya vekumachechi, hamusati mamboedza here kufamba kana kune vechivanhu? Vechivanhu kana inini vechivanhu kana dai kutonzi vanouya zvavo unongozozvionawo zvinhu. Tinoda kutoti vatouya vatibatsire, tiri kutambudzika pano. Ini ndatambudzika manje, ndabvuma manje kuti kuna Satani chokwadi, ende kana chakusona. Honguka muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa gogo vachema zvina kumira zvakanaka. Vari kuita dambudziko rekutsvirwa nedzimba. Ndona yatinayo muzuva ranhasi. Hayi muli eZimbabwe Ntembali azizwele gogo yakhuluma yakhalakhala ukuthi hayi izinto kazisamelanga kuhle la esecinga uncedo. Ibaba le problem yokutshelwa izindlu leyane njengadi khona komsami ngale kabahlalisekanga njengombana libona khonapho bahlezi phandle. Tinogara tichitaura kuti dambudziko remoto iri hatichanzwisisi kuti riri kufamba sei, nekuti mukatarisa nzvimbo dzatakamboenda muchiri kurangarira paya tiri kumatepa dzimba dzaingotsva. Tikagoita zvekare kuno Kwamurewa kwaMusami dzimba dzichingotsva. Saizvozvi maonera muri kuita mablankets atoburitswa panze, vana vachakwanise kugara panze. Ndo dambudziko ravari kusangana naro. Tinogara chizvitaura kuti zvakadaiso izvi zvinoitika. Vazhinji vanotitaura nhau dzemaconditions kuti condition yakati, asi kamuri yeZimbabwe chamunofanira kutondera ndechekuti tiri vanhu vatema.
uyezve tinorarama munyika yevanhu vatema. Zvinhu zvakadai izvi zvinoitika. Ndofunga munotondera paya zvakare tichikupai nhau ya amai vanga vakazvitakura kwe9 months vakazofuma vasina pamuviri. Zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Hayi mule Zimbabwe iyo phela indaba le ngithemba lani liyakwazi ukuthi indaba le kayisondaba entsha, izinto ziyenzakala, izindlu ziyatsha, and besides ukutsha ugogo laye ubechasisa lapho ukuthi noma kulo kuqala namhla uqala umnyaka ophelile izindlu ziphonga ukutsha njalo, aphinde njalo athi ulabantu abakhe abafayo angakuzwisisanga omnye waphonga ushaywa yizinto wabese sifa kathathanga isikhathi, aphinde athi indoda yakhe ifile layo okungazwisisekanga njalo nje ulomnye umntwana amchasisileyo ukuthi hayi umntwana lo waphonga usuke emzini kayazala ukuthi uyangaphi la namhla kabakwazi ukuthi kumi njani. Phezulu kwakhona okubathi abantu izihlobo zabo kazifuna ukuthi babambane bahambe bathi khona hayi lapha selisithi thina siyabamba kumbe selisithi yithi kumbe singabe siyenza ukuthi lokho kuyenzakala. Nasi unotatononoka kusvika ndo panga patanga zvakare moto. Apa moto uyu tingati wanga uchipisa dzimba dzeuswa asi wazopedzisira wakupinda mubedroom vakatozopedzisira buritsa zvinhu panze vaona kuti zvinhu zvacho hazvingamire zvakanaka. Ndofunga muri kuona chibage chiri panze, chimwe chiri mumba umu chakatsva zvakare. Yatori mhuri iri mumatambudziko inotoda rubatsiro rwokuti tibatane navo tione kuti chii chatingavaitire. Yebo mule Zimbabwe antwe liyazibonela umumbu suphandle, izingubo ziphandle, abantu bakhona bathi bavele balala phandle ngoba sebesaba ukungena endlini ngenxa yokuthi umlilo lo khathesi susiya endlini ngoba uqalisa ukuchisa isithungu phezulu. Khathesi sokulezi indlu lezi ezilamazenge lezi kodwa umlilo wangikhona sulandela endlini sungena endlini. Sebecinga uncedo ukuthi hayi kungabe nxa kulabantu abangabanceda ngoba sebephelelwe kabasela. Lingabona umuntu sevumile ukuthi abuye phambi camera ekhulumi iproblem yakhe umuntu yabe sehawulile. Hayi mule Zimbabwe siyazi ukuthi baningi khathesi abathi ngama conditions. Ngithemba ngesikhathi esidlule siliphile enye indaba yomfazi obezithwele 9 months isisu saphonga uswelakala saphonga uphela nje asazi ukuthi leli ngayithi condition enjani. La khathesi umlilo uyabhebha imuli siswele ukuthi singayenza njani. Indaba ekhona thine sesikufuna ngabantu abanganceda kungaba ngabesintu kumbe abemachechi ukuthi bakasibonele bancedise imuli ukuthi udubo lungabe luvela ngaphi. Pamsore imuri yeZimbabwe ini ndini tariro mugweje mzane namo tine dambudziko iro riri pano rikutsvirwa iri ratishungurudza ratitambudza rane nguva bvira gore rakapera swa 24 October dzimba dzichibvira dzese idzi kwabvira makicheni mairi chete. Zvinhu zvakazara mukicheni gosa rarabva South Africa rakabvira rese. Mukicheni manga mine huku dzanga dzirimo mahybrid dzadiwa nevanhu zvakanaka kuti titopo vanhu huku idza dzakanaka madzijongwe mazigombe so makafaine mazai yarera mazai 28 mwenga ine 18 dzakafadza dzese dzikafa dzikaparara zvese. Saka moto wakapera wakauya zvako nekunzwisa kwandakata kuti moto uri kubvira semunharaunda ndikanzwisa kuti moto zvakubvira semunharaunda iyi moto uri kungoenda zvawo. Asi zvawakaita panapa ndanga ndiri ndega amai vasipo vaenda kuHarare wakaita zvokuita zvokudauka sema mhanyira anoita mhene kana mhembwe vaya vanovhima ichita zvokudauka kuti svetu ndozvakaita kuti bvawa. Saka wanga watoenda moto uyu zvokuti waitongoenda watokure. Asi ndakazomisika panapa moto uchiri kura about a kilometer or half a kilometer. Saka waifamba nemudenga manje waifamba nemudenga uchienda zvakanyanya zvekuti miti yese iri tori pasi wotodenga musoro pemuti uchienda uchiita zvekublowa zvizvo. Saka kicheni yanga uruko kuseri kwamakuno uko dzimba dzanga dzakutobvira kudhara idzi. Saka ini ndanda apa manje ndochizopinda miyadhi muno ndipinde manje ndakatozokwara kuroera pana ndikabuda bumbiri ndarasika manje gedhi pablowa pana paita rima paita hashi kuti apanyaya rima rashe panangosiya zvakadaro pandabuda pandatiza masola ma 50 watts mazvese zvanga zvirimo hembe usararabva South Africa zvese mashuga marice zvese mbombombo boots dzangu hembe dzangu dzinoda kuti aine matrousers mashirts mablankets futa ngabva South Africa kuna hanzvadzi yangu zvayamba mugrocery rese zvamayangwa ndisi achienda kuHarare masiya ndiri ndega zvakabva zvakabatsira zvakabvira zvese tikatanga kupuwa zvinhu batso rangu kwanda kana sabhuku kupuwa hupfu mafuta zvese kutanga kuti bike
zvakapfuura zvese izvi tikapepa rako tikanyorwa nasabhuku tikanyora mamiri tikapa sabhuku. Saka dambudziko remoto ratishungudza kuti takangoti hazvina mhosva tangozvitorochi simbungo tinamata kuna Mwari. Simbu ngatirege kunangana. Asi nokuzoona kuti manje moto uyu wadzoka futi musi weSaturday musi wa28 ndopatanga moto panapa. Moto watanga panapa chibva kuchinyemba kunosenza shuwa ndakasvika panapa nemotikari tisadenga radonha nditoti amai angu afa ndosvika muvafa musikana afa. Tinangozvitorowo simbu ndikati hazvina mhosva ndezvaMwari. Moto uyu wapera pakati ziswa takatapinda kuti ndinchipinda mupamuchero namba umwe hana yangu zvikuramba manje zvikundiremera. Ndikunzwa bvudzi rangu chingomira ndikati anokweta amai ini ndakutorara panze zvichabuda. Ndakabudisa zvinhu zvese panze mukati umu hamene zvaenda kuita so amai achitanharo nini amai achitanharo nini. Mwana wangu sabudise zvinhu sadai. Asi vanotuma chinhu soka kuti ita chakatika ndoramba. Ezi chibage chiri muromo takazara chimundo. Vaende tichitoro chiture meso mchini ndairamba ndaiti kwete. I knew kuti something pere zvoda kuitika mwati mandiri. Saka zvadari izvozvo ndakata nguva ndichifungisa kuti ndingaite sei. Sabhuku wangu wakauya tikatorana namukanzura. Nyaya ikatorwa panapa vakaenda. Asi ini zvakazonipa kuti ndirare panze ndokuda kuti ndinotsvira mumba. Bhedhi rangu riruko amai angu vari kuno. Saka ndotorora ndiri panze apa. Zvinhu zvese takaburitsa panze. Mumba takatoburitsa zvinhu zvese zvikutsva zvimombo ese zvimwe zvakatsva zvimwe selection chingotsva. Musi waSaturday kawo musi waSunday wakatsviridza masikati bwa todzima bwa wadzima bwa mazoro dokafuti ndizvozvo mazoro akazopera kuma past 7 21 minutes past 7 moto kupera chinyora pasi akati moto wapera zvapera Sunday hakuna chakaitika. Monday zvatanga watanga imumba imba zvakutsva ngwandamu moto watanga atikudzimira zvinhu zvichingotsva magumbeze ese magumbeze asaona panapa titotufuka pasina zvanyatsona kuti haachadziya akatsva kuti vanga akatonaka acho so ndova ndobuda mwe manje ndichita sei kuti ndiite sei ndipinde kumba kwangu kubedroom ndati ndinombonopinda bedroom wangu ndirari ari masikati moto kuti mutona moto wakuti bviraimo musikana takutomhanyisana nemoto uyu zvakare kuti tidzimire moto uyu todzimira moto uyu zvakare ndokupera kwazvakaita. Nhasi kuseni tikati no zvinhu zvinge zvaanomawo zvapane 2 days ini ndikurara panze ndichinyengeterawo ndichinamata ndoona zvatanga futi kuseni mwapasi 5 amai vangoti budei panze musikana ari mumba akarara ndikati ini amai zvabuda kudai so cheka nditomuka tita late gatakatita ndivhure door wangoti bwa ndona mwana ndatozona kuti ndakutodzima utse unenge watoimomoka ndo unotokudhisemba kuti haukwanisi kudzima moto wakutoramba uchikotinya kuti unoramba uchibvira. Saka mumba mutakatoisa mabhakets akatozara mabhakets bucket ine mvura kuti wangu tocheri mutakuta se totodzima. Saka indotorara panze. Saka ndo chichemo changu chandiri kuiso mhuri yeZimbabwe. Ndakaremerwa zvandiri kuomera tabatikana nazvo amai angu arigara chingochema. Vari kuchema izvozvo asi hatiterere mashoko evanhu kutaura kwevanhu. Vanhu vanotaura zvakawanda munyika. Vanhu vanotaura zvakawanda. Unogona kufirwa nemwana akaunzi mwana uyu ndoita sei ndowamudya moto uyu otonzi ndewenyu ndezvavo zvinhu zviye veukama hatibatane panyaya dzakafanira idzi kubvira since hatibatane. Baba vangu atopinda aimbudza kufamba asi chokwadi ichocho chichibuda chakanaka pachakabata ipapo panenge pachiramba ipa kuti hatifambi. Saka chimo changu chatiri pakuti mhuri yeZimbabwe chimo chandiri kuisawo kumhuri yeZimbabwe kuti patiremera taremerwa nazvo. Alright, ndanzwa muchitaura kuti baba vachiripo maimbofamba kwaitika nyaya iyoyo yakangofanira yaitika here kana kuti dzanga dzadzimwe dzamaiedza kuda kufambira? Taifambira nyaya dzekuti musha ugadziriswe kuti musha kuti urwere pane zvinenge zvichingoitika kuti matambudziko amunobatidza kuti like me I'm 50 years old now. I was born 1971 25 May ndo birthday rangu pa Africa Day ndo ndakaberekwa. I think 52 or 51 acheka. Saka ndotoona kuti kufamba kutsvaka kuona kuti chii chinenge chinetsa musha kwakutoona kuti mukati imomo kuti ngatifambe tsvage nyoka baba wakafa tapabata kuti imbwa irero nemukaka ba mangwana ndofumaita sei yokuruma ndoparwa mashoko aya kuti atifambe bakwete. Saka zvazvida rubatsiro manje kuti
atenderane kunangana ba muna hanzi muroi kuti muna hanzi akaipa handindiza mashoko asi kuti chapupu chenyika chakazara zvinoitwa na zvichiitwa zvoitwa amai vangu andafamba nombo akawanda maprofita mung'anga papi nepapi amai vangu ava vaina matodzona maranga baba ndovasiya chine mata kuroma kuti tisingade indakurira mamgodi asi urapi waramba manje kuti tenda wewe wanyanya wabva kwandibata katosiya basa kuzogara namai vangu kuno ndirapiswa basa nokuti toibata mne zvakare. Ndanzwa amai vachiti hamuna mudzimai. Icho kada ndina mudzimai. Ichikonzero chii? Maprofita nemung'anga panobuda the same solution, panobuda the right thing. Zvataurwa kuchiprofita nezvataurwa kung'anga zvimwe chete. Kunzi shamwari yangu pauri panoda kuti musha menyu hamuna kumira mushe, mune munhu ane zvinhu zvake, zvinhu zvagarisa mumusha, saka zvakupfuta seropa semoto. Hapana mudzinza, hapana musha usina chikwambo. Chikwambo hapana musha, hapana mudzinza musina chikwambo, hapana musha, hapana dzinza musina ngozi. Saka ngozi kana iri musha, ngozi yagarisa, chikwambo chagarisa, zvikaklipana zvinhu zvese pamushonga, zvichibuda kunganga zvichibuda kuchiprofita izvozvi, zviri kunzi zvopesa wakubvira moto. Saka muko nonga wakanganiswa muko unonga wapuwa cheche uchinzi kutenga zvikubuda kutenga bhazi, vanhu vada kutenga bhazi, patengwe mabhazi matatu, saka unofanira kuti mufe vanhu 28. Saka izvo vafa izvozvi vakuma 23 or 24 papa vakawandisa vanhu vafa, yokwababa mukuru, yokwababa mudiki, yokwamai guru. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, ini ndini sadunhu munharaunda munyika Muchinjike muraini madzvari. Chitiko chiri kuitika mumusha muno muchitiko chiri kuti katyamadza, chinotoshamisa. Kubvira vabare vangu vachirarama handina kumborarama ndichizviona. Tinoziva zvataiona zvataisangana nazvo zvasiyana nezvatiri kuona mazuva ano, zvokuti moto wandakadaidzirwa pano ndichisvika kicheni yacho. Pekutanga akatanga kutsva kuti makicheni mairi iri papa dei, tikatomutso ordinary wokungotswa sekutsva kuita uswa. Pakazouya pfuura iri pachitsva manje kicheni. Chinhu chakave negadzo pakuti maive nemusikana akanga achiita zvekudada kwake chikoro, kudada zvechikoro, akatozokadzika achitoona moto wapa chisuo imba yakutsva ndokuzodaidzira vakuru kuti vagone kubatsirana kubudisa zvinhu. Hamuna chakagona kubuda mumba muchibage chakanga wasarudza chisvinhu chacho mumunda changa wakoma chakabva chatusvira mumba nezvimwewo zvakatowanda zvakatusvira imomo. Chikumbiro changu mhuri yeZimbabwe vanogona kubatsira. Muchitarisa muchiona zviri pano yatonzara, zvipfeko zvokupfeka hapachina, magumbezi ekufuga hapachina, vanhu vakutodawo rubatsiro. Neniwo samushanda gumirwa tinomboedza ndopatinokwanisa kuguma, asi unosvika pakugumirwa kune vanobatsira takumbira rubatsiro, kunyanya kuve vanogona kubata zvinhu izvi kana kudzorera kumuridzi wazvo kuti agone kunzwa kurwadza kwazvinoita. Taizvikumbira zvigone kuita saizvozvo. Ndatenda. Mhuri yeZimbabwe ndo chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Mavanzwa vachitaura mhuri dzinoda rubatsiro, vana vachema-chema, tinoti vana kana kuti vana veZimbabwe. Hazvina basa kuti ndigogo, hazvina basa kuti ndibaba, vari kuchema. Dambudziko ndiro rekutsirwa kwavari kuitwa nezvinhu, vanoda rubatsiro, ingava mari, dzingava hembe, chingava chekudya, mhuri inoda rubatsiro. Mhuri yeZimbabwe nthembali zizwele abantu bayakhuluma, uduba bahlangana lalo, nthembali babonile bonke abakhulumileyo bakhuluma into yenye, into yeneyo yokuthi sitshelwa izindlu ekhaya kuhlalisekanga kuhle. Baphinde njalo bachasisa ukuthi ukubambana emulini yabo kuyahlupha, ukuthi bahambele indaba zangikhona bayadonselana, kuba lokunye ngokwenzakalayo, kuthiwa hayi abazwanani. Kubake bazama labo ukuthi beke behambe bezama ukuthi bazuze uncedo, kodwa phela kutholakala ukuthi kababambananga. Nango nje sikhulume lo umthungameli wendawo le uyakhuluma la ukuthi hayi la esedinga uncedo ukuthi ingani abantu lingangenela, kungaba yilabo abancedayo
noma laba bangapha ukudla izigqoko ngoba lapha izinto zonke zichila basela zingubo sebelala phandle ukudla kuchile sebeswela ukuthi benze njani uthi la njengomntu ngameli uyofika lapho abona ukuthi sedinga la uncedo emulini yeZimbabwe ukuthi nxa lina lila lokho elingafuna ukukunceda ngakho kungaba imali kungaba yilabo abancedisayo kasibambaneni sincedane ngoba udubo lolu yilo oluwele phela umuzulo. Kwatiri veDrewmas Media tinoti basa ratanga ndofunga munozviziva pese panoitika chiitiko tunoedza kutsvaga masolutions. Vanasekuru madzimai masvikiro mhondoro hero basa vanoti vanozvigona izvi aiwaka tavhura platform ino kuti muchitibataka touya toyamura mhuri iri kunetseka. Yebo yemuli yeZimbabwe nithemba lingabona abantu sebebuyile so kabasakhethi ukuthi mbani kungabe ngabe emachechi izinyanga laba abancedayo lo zizwayo ukuthi hayi uyancede ngakwanisa ukuthi abuyazo unceda imuli le hayi thina njenge Drewmas Media lingasibamba lisitshela ukuthi hayi Drewmas Media mina ngiyafuna ukuhamba ngeke ngiyobona ukuthi kumi kanjani. Ngithemba lawo yabo kwazi ukuthi uzithembile noma laba bafuna ukuzama hayi likhululekile ukuthi lesibambe sibambane njalo sizonceda imuli le ngoba hayi kulosizi. And by the way soko ukaona vanhu vachiri kuti isusu tiri vanamata hatidi zvechivanhu kana kuti isusu tiri vechivanhu hatidi zvemachechi zvinenge zvichiri bo zvinenge zvichiri uchiri kuchuza kana warwara zvezve ukaudzwa nemunhu kuti ivhu iri rinokurapa idya ivhu unotori idya uchiti dzimwe nguva ndinogona kupedzisira ndarapwa nevhu iroro. Ndo situation iri pamusha uno pari zvino vanoda rubatsiro hatisi kuti vapei mavhu vadye vapei asi katiri kuti vabatsirei semhuri nenzira chero yamunenge makwanisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elamugabango Thando. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa chazoramba chikupai ma-updates kuti zvamira sei zvafamba sei zvapapi. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.